Zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa kutakwa tikuita kudai. Nhau yakanyanya kukosha mukati pevhidhiyo inoti tisati tatanga kubata zvimwe zvipepe zvengu zvenyaya dzanga dzichiitika kumastreets uye nekumaavhenue. Regai ndingoti chikomana Shugeta wabuda uchichema zvokwada nekuva nhema. Ndagwadziwa for him. Why? He spoke. I didn't know kuti chikomana DJ Shugeta, that's what happened to him. Muona manje. Nenhau yekuti munhu wose wakanga achiti iri kuitwa isikiti. Little did we know kuti no, it's not isikiti. As far as I am concerned, because chikomana DJ Shugeta wachema the tears for the people. All right. I know kana wadai murume uyu. Zvichanakidza here kana iri sikiti yacho. Sikiti inosvimhisa mumwe murume musodzi inozosvitapira kana kuti nyangwe mari yacho ichizouya inouya ine museredzero zvokwadi. Heya, vaita madhirama avo vhiki rese iriri. Nhasi chikomana Shugeta uchitanga kubvunzwa maquestions. Vanhu votanga kubvunza chazoenda kutriga ndofunga inhau yekuti kune wati ishuwa here nhau yatakanzwa yakaitika kuNash. Indochiti kuNash chii chakaitika? Handiti zvikanzi kuNash regai ndikudze zvakaitika. Maza pekutanga ndafunga kuti asi wakarwa nemunhu kuNash TV yekera iye chikomana Shugeta. Kati saka wagopinza nyaya yaNash chii? Woshanda kuNash here iye chikomana Shugeta? Wakaimba ukasvedza pasiteji here? Chii chakaitika? Wakabatana makora nemasecurity guard here kana kuti nekuti kuya kunomira mamonya for haya kuzhenga kuya murodhi yaya kuti huru vanenge vari pamabhaunza memwana indakavaona kamwe pandakangodarikawo nerodhi iyoyo. Shugeta, you had a break of the heart for a very long time. Mona manje tikati aiwa ndamuwira tsitsi. According to the video yataona nhasi, handizozivi zvichasvika mangwana, asi zvichaitika kusvika mangwana. Ndosaka ndiri kuti according to the live stream yaitika muzuva ranhasi. Nekuda kwekuti wochitaura akati ini zvokwadi ndikurova nhema vanhu uye ndoda kuudzai shuwa. Uyu musikana uyu ini ndakanga ndine $150 mumbudu mangu. Ndine 150 mumbudu mangu muya takasangana zvedu yeye muna 2019 asi vanhu vakazitanga kuziva chinhu chedu muna 2021 muno. Zvakanaka. We didn't know, now we know. Inova dero pepe wobva muna 2019 wopinda muna 2020 wopinda muna 2021. Uyu wanzi musikana akanga ari kubhurowayo wobva kuya ochiuya muHarare. Waya muHarare woti chikomana Shugeta inonhai iwe ndodawo kushanda nakapfupi. Zvanhu zvakanaka prakana chakashata. Uyu wanzi takasangana kuasi wati kunonzi kuchiko kuevent here ukudai Shugeta waita MC. Handizivi ipapo kana kuti waibayayo mabhatani eudj. Uyu wotsikana amba achiita sei achitamba muchongoyo wake. Ndopa vakapenyerana ngirozi ngirozayana vakapenyerana. Zvinhu zvakanaka nekuti you never know where you meet your future bay. Uyu wadiri pepe distance yofamba. Zvinhu zvakanaka futi. Indeshati saka chichakasati pamwe vaende pajekerere vataura igaka takaonekawo chibuda mumovhi taonga chibuda mumovhi muya nevanotionawo vakati chirega tibudise chitoga nekuti chinogona kubuda nezvimwe zvinhu neimwe mutoo, which is again ndofunga good. Wona manje zvavakaita I don't know kuti vaifanira kudaro kana kuti vaifanira kusiya newspaper riya richitaura kana newspaper riya rotaura. It's either you agree to that situation kana kuti you ignore them, then nyaya yengopera yakadira. I don't know, because I don't think kuti azvitende gunzu munhu ende kumuvi. Unogona kuenda kumuvi neshamwari yako zvorambidzwa nani? No one. Unogona kuinda kana kupaki neshamwari yako hazvirambidzwi zvorambidzwa nani? No one. Inopera vadero pepe ndoguzikangwa zvakaziitwa nevanhu. Nokuti vanhu vanga vachinyanya kuti why did you expose the relationship? Makanga makangonyarira pesa pa dai makaramba makadero inokona chiregawo nezvizvoitika. Vanhu akati nangu anamhosva nazvo zvazvamutaura izvi asi ndikukudzai divi ranguwo nekuda kwokuti ndofunga chikonzero chaita kuti azoita live stream nhau yekuti kune kambani yanga ichishandirwa nanekona ivowo vemaambassador. I didn't even know kuti Shugeta wo antori ambassador. Ndaziva nhasi
muona manje yeseteni company yototi takuterminate contract dando zvamugwadza kuti no iwe sikana ana wona kana ichiri skiti kana ari majee kana ari magame amutaka achanakidzi nekuti wona iko zvinondokonzerwa macontract uku ene ndisingazivi kuti kana uri ambassador unotambira mari per month muona manje kuda ndo yanenge achitotasira kuti kufiwo kwanguwo kuchabva mari kukambani iyoyo anitira ambassador wo kana nditi kuti nditi renti kana nditi kuti chikafu zvese ikoko muona manje kuda zvamugwadza kusvika that extent kati aiwa chirega nditaure unongadai pasina kuti kambani yati isitoterminate contract yakuofisi kudi unyore mwadi wekuti iwewo hauchisiri part of our organization kuda waingoramba akanyarara vachita masikita awo nokuti hanzi vanoti satikurudziri murume unokwapaidza mudzimai nokuti pamwe ndofunga ndozvazvobuda maarticle here zvichiendera magrupu evanhu kuda vanhu vakafona asi wandisirisa zvokwadi mataurira angata kuti wakarambwa uye kuti azvozviona kuti wakarambwa ka anoita kakusekesa asi achisirisa at the same time asi tisati tabata ipapo nemacomments evanhu zvakare azogwadza chazvinoenda kubata vanhu panhongonya inhau yekuti uyu unoti ndatahwa ne50 yangu iyauya ndoenda kundochiregewo ndimite musurprise zvose zvanga asina mari yekuti abhuruka aende kumaholiday kuda kunana Vic Falls wati nekumwe ochimusurprise wachiita interview kunashi pane vanhu anauya uramba vanhu akati wakaramba muringo for the people. Why did you reveal muringo for the people? Vanhu vakatanga kuti naye mwana anauya zvikanzi une utsinye, why did you do that? Vanhu makomenzi uku akati edmi anaediwa kuda ndo zvazochemedza chikomana Shugeta ndizoti angachema kuti mufaro here kuti anauya kulive kana kuti angachichemera kuti zvese zvakaitika akaembarasiwa zvikapera vakadzokera here I don't know kana kuti pavaida kuzama kugadzisana vadero paya ndobva arambwa paFacebook azwe ana wacho wakaomawo zvokwadi kuita kunonyora samanyisi paFacebook unomurambira paFacebook kuti iwe wakanga wauya kunashi kunondiisa muringo wandiisa muringo inini ndinoda kukuita embrace for the people paFacebook and for the world. Ezvi ndo zvataurwa zvasvikomana Shugeta achitaura palive stream zuva nhasi ataura nemuromo wake ndo zvaataura kuti wakanga aisa new town for the weekend akabhadhira $50 kuti munhu aridze gitari kuti agoita mupropose kuna ana wakati kwete for the why ndobva ramba paya ana anzi kuti zvoti wakabuda here kuti ndizoti wakakapfeka gogo muzuva handizivi asi kwanzi wakaramba saka no imagine kuti wakabuda chimanya kana ukaenda kushamwari dzake kana kuti ukabvisa gogo dzake akatenga kumanya mustritimuya achitobuda nekumagamba kusvika buda mastriti akano handizi kuti unogara kubva inona kana unogara kuavendo handizivi ikoko achingotisa achikomana Shugeta which is very sad. I think zvabata vanhu vazhinji zvokuti that was so embarrassing handiti uyezve kuti marambiro acho akasta Shugeta uye ari nditori neshamwa dzangu kumadhiringi tichitori kutamba otofonekwa navanhu kuti uri kuziva here kuti wapiwa zhaba ndokurambwa paindaneti. Vanhu vabatikana vakati these two things on top of that uyoti pabirthday rasikana ana ndakaenda naye kumusha kwedu kuti munhu ndagara naye almost 3 years chega ndinde naye kunoona hama dzangu including mai vake zvose maintro wapedza asi undorambika paFacebook zvinamutira zvakanaka ndofunga vanhu kumacomments vaipaswa zvikanzi no now I feel sorry for Shugeta because Shugeta looks like someone ari genuine munhu unoratidza kuti une ukristo hwakawanda mukati mehana yake. Vanhu vanga vachidero vamwe vakati ana chausadero uchamufunga Shugeta ushu vamwe vakati ayo Shugeta uchafunga ana zvikanzi why don't you solve your issues off Facebook zvikanzi ndauya pana kuti zvandikanganisira basa rangu zvinhu zvisina kunaka isi kuti contract inokuterminate kana kuda kwezvinhu zvikupostiwa paindaneti hanya yacho inorwadza. That's a very sad story. Zvikanzi nangu uchiri kumuda here kana kuti hauchamudi akati inini I cannot say anything bad kuti kwete kwachi vamwe vakati wawaonei pana ana zvokwadi vanhu munondiudza kuti imimi munhu wanga ari murudo munhu pamwe uchitori murudo movhunza mubvunzo wekuti wakaonei pana ana. Some people you ndakupigai kuti remorse yacho ni hanzi kuti inoya nedirection ipi remorse munhu uri kurwadziwa tofanira kunge tichimucomforta tose kuti sorry
this happens. Stay strong. Uvudzwa kuti hanzi wakanga one pamunhu waida munhu wakasharira oga woti wakanga one. There are so many things. Well done for answering like that. Shugeta ndona sekuti anenge achiri kuda Ana kana isiri sikiti. I think achiri kuda Ana nemoyo wese nekuti wataura zvakwanda smile it can attract you kuma the way munhu anoseka zveshuwa mutamba museve chamwa chaiko munhu no attractwa nemuseve womunhu mona iko kuti washatuka panguva ina mudenga kuyaka zvino attract zvinova zvinhu zvakadii zvakanaka singamboiti. Shugeta hake hai oza unombofunga wasvika namwari wamana I wish ndakasangana naShugeta vakaita sevava munhu aza kuda zvekudero zvinhu zvakanakisa ameno. Ana ndiye unozivawo why ari kuita zvaari kuita kana kuti zvaakaita asi what call me vanhu kumacomments vakati why unoda kumurova second round kana mamutu hamuiti pepa tundo isingaiti yoyo zvikanzi hakuna izvozvo wadi kumufundira uriwe woda kumurwadzisa ukanzi ane woda kushandisa ngo zvikanzi no kana sikiti dzenyu mimi dzoafekta nemabasa hachanakidzi stop it. Hamwa ina handiziviwo kuti zvinozofamba sei manje asi kuti ndizive kuti uyu uchaita here ikoko kunoti vataurirana here kandi vachadzokerana here but it seems as if Shugeta was all into sikana Ana I don't know kuti chichikuitika naye. Vamwe vakati ane munhu kuda wanga kufunga kuti no zvikanamwe maybe she was not ready hamuna kuzvihwisisa tarisai wedivi rake maybe achida kumbokura zvikanzi pamwe upwere you never know saka naane upwere anenge achimbofunga zvakati you never know. You also consider pamwe divi rake rekuti sei pamwe akaramba muengejo iwoyo kuda kutosvoda chaiko kuda kumboti ndoda kumbotanga ndaita zvinhu zvangu zvaitika in life. Some people vanoti inini before I get married nemunhu ndoda kutanga ndaita mota ndoda kutanga ndaita stand munhu une magoals ake saka hatufani kufungira munhu zvinhu zvakachata nekuti obviously tanzwa divi rani rachikomana Shugeta but we don't know divi rani ratsikana Ana iye ndio unoziva mareason ake achimanya achita run away from the potential marriage mona or else in as much as vanhu vose vataura zvakandodai maybe Ana anogona kunge yes aidana naye but pamwe anga achiri kuti ndopinda mukati merelationship marriage here kana kuti tomboramba tichifambidzana kudai zvinoitika futi or else dzimwe nguva munhu ari mukati merelationship love can die down chaiko kuti usingafungiri pamwe ndo zviripo pamwe aifunga kuti vakuita majokes vachiita je vachiita sei I don't know asi vanhu vangu kuti if she didn't want this thing chemarriage neproposal why did she agree kuenda kumusha kwenyu izvezvo ndo zvakachifungwa navanhu saka ina handizozi kuti nekuda kwei roora hwarambwa nani nasikana Ana waramba kuti inini handidi kuimbirwa kunzi muroora wayana nemagumbeza vanhu zvatisingaziviwo kuti zvichazofamba sei mwana manje. Inini what I can say is all the best and I'm very sorry to Shugeta but sezvo vataura kuti ivo vauya nekuda kwekuti kambani ndo inonyanya kuta kuti vange vachibaya bhatani pamwe dai pasina zvanga vasingamboribaya kusorovhera nyaya kuseruko chinhu chakanaka nokuti iko zvinezvi vanhu vachadzokerana paya vamboita mubhulo mubacho zvese zvichazodii I don't know. Ndo zvandinongoti dai vadi vagatsana vari kuseri ikoko iyewo tisikana Ana newo wachidavirawo mafoni achoni urwo kuti ari kuda kuti kuda ndo zvaaiti pick my calls talk to these people kuti ina nhambura ndakurova kuda ndo zvaaida kutaura you never know saka pamwe ndo zvazvakuti gwadzeyo kuti pamwe ndoda kuclarify izvozvo pamwe ndoda kuti iwe taura nekambani kuti so and so I don't know but zvakaoma hazvo veduwe ndo zvananga nango yangu nazvo mukati mevhidhiyo ino ndichakubata zvakare pachikamu zvinotevera.